Makadiwa bereki. Zvamuri kuti titaure exactly what happened ka. Tichataura sematauriro atuita ndo zvamuri kuzama kubvunza. Vanhu vange vari paassembly. Saka assembly yemakuseni ndofunga ndo yatanga kuita ka disturbance kangonzwikwa, but ma effects yozoti umwe mwana anozokosora, mumwe anozodini, mumwe anoda kuratidza kurwadziwa kana kuzodi zvazoitika after assembly. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti paita kasmell ndo katiri kuti kamweya ako. Kasmell ikako kenge kanzwikwa, but akana kungouya pano pachikoro chete. Kakatoendawo mutaundi umo, even kwana DAU ko nepost office wazvinzwa wachikonfirma kuti tambosangana nezvizvi. Saka ndo zvaitika. Vamwe vana vaita sekuda kufenda, but mumwe wachikosora. Saka tine vari affected about 27 wataendesa kuchipatara. Ndo watiri kufonera vabereki kuti vabereki vange vachinzwa nyaya kuti no tine mwana nhingi aita zvakati, tine mwana nhingi aita zvakati, but otherwise tina Dr. Chirundu vari kuobserva, ndo we-city health team leader, ndo vari kuti up to 1 o'clock vanenge vachizama kutsvaga nekuobserva kuti chii chamboitika, zvatangira pano here kana zvatangira kupi, kamwe yakasimeruka kuti kakatangira kupi ende chii, plus kuhospital iwo we-city health wakabatana nechipatara kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Even mota dzaiswa pamastandby in case paita vana azoratidza kurwara zvakanyanya kana kunetseka nekukosora and the like. Tina ticha 1 atoaffectwa, nemunhu anobika 1 uko aaffectwawo nemweyewe, then vana vatataura about 27 iwa. Right, ndofunga ticharamba tichingokuupdata every maybe 30 minutes or every hour, so that tofambirana chizwa kuti chii chiri kuitika, but otherwise ndiyo situation yatiinayo. Thank you. Sly Media TV, building bridges.